ndakaridza pati yangu ndakataridza mudenga ndichisechena zvangu sound judge yakafondotsa vafana vangu pakambanyi wandakaona vangwa bvisa shangu pakazongoita wandinga rakashama muromo sekatawa chezviona nge muchama pisamana ebomera shikomana nozviziva kuti ndini bvini ratinosama regi chipinda muclass nanaski donaska tamu pinde muclass amusat magona patanidza trap rene pass ndoda tanga ndakudzidzisa chigoenda kuclass regi chipinda muclass nanaski donaska tamu pinde muclass amusat magona patanidza trap rene pass ndoda tanga ndakudzidzisa chigoenda kuclass iwe uncut kwandiri uri kamana kadoko ingori dzungra unarondo zadzako koko kwakuti kwakakurira wakaleka chamboko chino kuno kugwerwa sangana nemboko uri mupakuri kauna kukurira muno itai stetsano ndokubvisa imazino hatina chifichi chinenge murino muno chowa chowa pande cyclone eunino chiri kuchikora ndaita mesere sex ne chemistry iwe wanga wapara kano kutura kusimetri kaya orkomira nomhano ita mapoyetri disa wokofa woitori letendiri jekopo mapasi kunge script ya pakta kana usikaziva babako please I'm your jet kumatangu profession tova manyisa matfundifananidza nempinga mbozo zvidre zvanhaswa vapo kupmanotsi ihopo sori ndakupa kopo chenditendera mutupo wakapera sesipo sori kutaura zviripo haiwe ngori nyaya yekuti baba vako ndine chipo regi chipinda muclass danaski donaska tamupinde muclass amusat magona patanidza trap rene pass ndoda tanga ndakudzidzisa chigoenda kuclass regi chipinda muclass danaski donaska tamupinde muclass amusat magona patanidza trap rene pass ndoda tanga ndakudzidzisa chigoenda kuclass Unkut ya zvanasu hapo mfana wangu tora bilioni bepa kopa manots zvanasu wadzidza yo skata Ah, wakapera bamnini. Munopedza vikiresa muchikoti muri kuburitsa chunu chunu singabudi. Angori nyaya dzepa Facebook chat. Itasa skidha noshaikwa pa ground up kutiza. Aya. Vafana wangu, MuClass. Thank you, Lord.